naye amai ndikuti munoda nditaurika ngani ndiri kuti hamunaki neakomana wona kama andaikuudza ri nezuro nakai nezuro pai andaikuudza ri nezuro nakai iko zvindopa makundimanikidza kuti sei ndisina kunaka ise ndisina kunaka nezuro ndakakuudza kuti fesi yenyu yekaiya hainaki mukasasimaila amukona maifange makasimairawo nezuro pai panchikutorai foto handiti iko zvino mafoto abuda makuti kwanzi ise mafoto angu abuda ndisina kunaka amunaki mai foto kutoti munake ka rinotonaka pamunototorwa ipapo ndo pamunotonaka foto koto muda kuzoti foto rabuda muchitanga kuti sei ndisina kunaka hamutombonaki chero mukaindepi chero mukatora mafoto yamukaendesa kupi chero mukaendesa kupi hamutombonaki aiwa mai hatina kutanga basa iri nhasi mani tane mutai muchiita mabasa aya mana usada kuchungurudza imi nai moti makasviba kuti tsva moti zvimoda kuti fesi yenyu makaisunga monaka sei muchisunga fesi pindira zvandokubvunza kuti imi moti wani makasviba moti makasunga fesi monaka sei aiwa amai ndikuda kuonesai next time kana ndikauya pamafangisheni enyuka togwai mafoto makasimairawo makasekerera zvititoratidza kuti kusviba makasvibawo yenyu but mazino anoonekwawo maziso achionekwawo manje mati wani uku makasviba makashata hamati kusunga futi fesi monaka chirudzi makasunga fesi aiwa aya munandiurai kamera yangu ire nokutora zvinhu zvakashata teererai amai handisi kutukana nemimi aiwa kutudza munhu kwashata hakusi kutukana kuburira munhu pachokwadi ndiri kuti imimika next time kamuita zvona nditi fesi yenyu ngaingonokaona isiso zvinoita kuti womunake ndiri kuti imi kamutorwa foto itaiwo fesi yenyu chero mungamuita chero muchiparidzira vanhu mungaparidzira vanhu makasunga fesi iri munongosimairawo so kuti munakewo so chero zvamai muchitaura zvonaka because mai makaratidza kusekerera manje mukaratidza kuti hamutombodikana zvokutombonaka kwacho aiwa mai ndatokuudzai aiwa ndatokuudzai ndinapa ndirombokonana nemi bandingokuudzai chokwadi kuti aiwa mai hamuna manakiro mamwe hamunogona kuita kamuita maitiro enyu aiwa handina mamwe magadziro andogona kumaita kuti munake mai hamuchisina kunaka imi hapachina kumwe kunaka kwamuchaita kunze kwomwa makatoita ikoko hani makaramba kusekerera samuchanaka sei makaramba kusekerera kwacho zvitori sevi zvamakatobuda mutori ndizvozvo hapatorina zvimwe zvitori kavhadhi zvakadaro tetotongotora mamwe mafoto makasekerera pasina kudaro hapana kunaka mai mongopfeka hembe dzama makapfeka zuro dziya mondikwidza todzokera pafangisheni munonakira ipapo memotononakira ipapo because imi mukada kunakira pakombiyuta iri hamunakiri pakombiyuta munonakira pakutogwa paya ndo pamogara manaka pa it's okay mondifonera mangwani but motoya makasimaila mukasasimaila hamunaki zveshuwa handimbokunyeperei zvokuya makasunga fesi muchida kuzotodaidai aiwa ndimbokunyeperei hamunaki uya makasekerera muchiratidza munhu zvamwa muri kuita mukauya makaratidza zvamukaita izvo hamunaki iri bo pari bo unodzorwa sei ndabuda sina kunaka unobuda usina kunaka sei haunaki pakamera ndakutora usina kusekerera ongera chinhu chako usina kusekerera itosundisungira fesi ufunga kuti kwai uchazonaka haunaki haumbonaki kunaka wodhura apa mafoto acho asina kubhadharwa mari ndonosvina munhu anoda kunaka unonakeiwo usina kubhadhara wodhura kunaka ungoti ungangomuka wakanaka ungoti kuenda muka ndii ndatomuka zvangu makisena kunaka haunaki